Tamira pamberi pedarira mambo mutasi. Tamira pamberi mambo mutasi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Tikanyepa ndichabatwa nemhosva. Tikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Vita la Monte. Mambo hii inoti akabva kumutima wake akauya newana wake pamba mwana wake ko vakomana vaiviri vasikana vaiviri nyaya yainetsana naye nemurume wavo inde yakakarova mukasi yaingoti vakanetsana vobatirana matemo vobatirana mavhemba kadzimai nyaya yaingoita kumapurisa baroda kwazofonerwawo ababa munhu wachikurunga sekuru uzvere zvikuitika pahondo handisiziziwa baro pamwe aziiku mufambo wenyu atotakanetsai nomukadzi watibatirana matemo vachazosvika chii kukuwadzana ongaiti zvakanaka vachikonetsana vachikonetsana zvakadai vachazoti tetoi nazvikuita kuya henichi henekumba itoya kwangouya kumba vakagara tese togara mukicheni mangu mukororo wangu ati warare mwana mukoma vakazaroresa kugarisana tingovakirawo kicheni yagaropi mumba make vakatanga kugara wake mumba make tese payadi iyadini yakatokokera amba make muya tonoita kutanga kupiwa timutemo yakatoya pamba zvisadai kana unogarisana padaperi muso hangu handori naye mubhava yemazukuru wangu mwacho utomwedu tomwatesi avazotitiza pabhava paya otosvika kumba mukadzi wangu akatodinakisada mukicheni nekamuzukuru kamwane kumukunda toka mbuya zini panapa mwekunesa sere ndikudetana namai wangu panapa saka nhasi vapa kuchaya kuti mukadzi wangu vaita vakada uyu akatofota dzidzo vabvanya baba vaya vatora kunze vatotora dini mbuya kutosiya sadza radika vakutozvikira dho vatora demo vatakutema dori yakuda kupana vada kurova ida kuraya imba vanavo nhasi apa hiri inopisa vakutanga kupanya imba yese mawindo vakupanya dhorese nedemo rasema rakinafu kiya ikaovhurika avakazotokonera chi siri peudhuro nyaya yakanaka here zvikuru zvetakachengeta panapa akauya ari grade 5 kusvika 4 nhasi yachiri pano akubudira ndebvari pano kwaudaidzwa hama dzangu natete wangu iyo nyaya yaitika kunoko natetori kana mukoma ipapo kagara pasi nyaya iyi yatatoka ndipiraona sekuru baba wandiripira fridge yangu ne$20 atichazozviiti asitikutashaisha nyaya saka taita koma ndechii naita koma pana ndekuti vana vakura vachidini vachindi kubva kwavo baba wavadido baba vakaripo pahondo vachibve pana tuna vana vavanguripo panga vandazoita hangu ndakangomira mino hangu nyaya yakasotohwa tete kuti wainomusurongedzesa vana vana varutera mai wavo vanaugara yati zera rakadari azi vakaona pamba paya chachigarisana natetoya totsvaga hangu sende yangu vandaro ndatotsvaga hangu ugari nenzira yangu ndakadzimba igachati ndakavadzishei usira mukororo wangu mukadzi wangu mukororo wangu nemukadzi wake chigara iyi pamwe isusu tisudikana pano mukororo wangu nemukadzi wakatosara kugara ndatenda mukango kogara 2 weeks dza3 dzapfuurei iye mukuru wavo kupanya imba dzimba dzangu dziya nekupanya madhoo ndoda kuti mamukadzi wangu nemuzukuru wangu akutanga kudetsera kuti mukororo wangu uri apa avatanga kutematema futi imba yangu iyi mawindo kwautema futi madhoo andasoti saka ichi chai chimbori chini nyaya ndo vakazantora shamwari wachikodzimba pamba pako neatete nemuzukuru nyaya yako iroendesa pamutasa tatita zvakanaka because takabodaidza kumapurisa zvatamusururisa pagara paisa
anozomboyapo kumbe sekuru ndakita je ndakakanganisa iyo kana mai ni munhu tautonyana uvashingodzimba baba rini mukuru rezvesere nimuzukuru natete yako akanywana wakuru baba baba ngatiro zvakutoitika akazi kwangu ende kuna mama ndakakwana mama mbuti munditongerero mushangu mombe ndanata tete ari bana ngasunge tete yairutaurwa maiso yairutaurwa maiso Yero wanaiswa. saka muri kuti kudini ngenyaya Pamusoro mambo mutasi. Ndinosanangura nhoroondo yangu yepazvire ndakaita kumagombo mangu nokuti ane masiku yatahwapa ane zvezvona zvakaitika. isusu we are not worried about vakabvasei. handizoti We are worried about nyaya yauya kudaro inyaya yekuti muri kudzinga munhu mabana ndiyo yatakabvunza muri kugara sei zvinomboita sei. Inini handina kudzinga handaziva kubva. Mubvunze kuti wakamboita violence nenini. urudzinga Vanhu vari kunetsa hwana wangu wakamahamba. wana wanyu Mwana wangu wese mwana andadziva mwana wangu ndagara naye goresa nokusanei. Mwana wangu vanhu vakana mamama. Misoro vaitoti muchimba wese wari wei. Iye nawo wacho unotonena baba wacho nambazvibhakira. Uyo wakaenda kubhava kunobva asina nehembe. Mwana wangu wacho uyapo. izwa retete ngeti kutaurira umwe uri kudhakwa asi uri kudhakwa ari paumba pake ziriko kuita umwe uri kudhakwa asiri pamwe womhada kuita umwe uri paumba pake Pamusoro mama. ndio pane nyaya yedu tobairipa musapanzvenge pabosi ishu yedu ndeyekuti kana musha muine hondoka muine wemo neasiri wemo what do we do. Icho chocho ichokwadi. Pavakaenza pavakaripiswa vana varugadziswa pekutanga nasekuru wako. Ndakada kuti ndisimudze maoko nditaure zvakabviri pamwoyo pangu. Ndakarambidzwa kutora nedada. Ini ndakandotora mukoma sababa kuti taurire mukwama kuti ngauya atore buri rake radini rakura. Ini ni mwana wandakagara naye pamudevenge uyu ndakauya naye grade 4 kusvika apedza form 4. Zvekuti dai mukwama ariye wakaramba kutora mwana wake ariye kusungiswa nhasi. Nekuti ini hazvindifadzi kuba zvinditika mukwama uriyo kwaonde because nyaya iripo ndekuti ka ipo kwabo muri very correct because hanzi mumaridzi imi muri kumba kwenyu asi vanhu vari kutarisa kugara pamba penyu vanhu vamakauya navo saka vanofanira kudzokawo kumba kwavo wanotsanonewo kumba kwavo dai yanga iri nyaya kuti imi munesana yanza dzenyu muri tu muri vana vanyamunhu maigadzisa asi pane mutorwa anoko anoti kwangu icho chiri chokwadi. munhu wese una mai vake zvamaakuita ba imimi sikuda azani sikuda azani baba because munofanira kusamuna ba uya muno tumatamutaura kuti atore chii mhuri yake kana ine mareservations wobva atitaura mareservations ekuti handisi kutora wana wake because kana pasina reason yekuti asikwanisa kutora wana wake ngaatore wana wake anowape minda wapa hoko musha kwawo wabve pamusha because imimi mawanda enyu samai asi ndimi afanira makaenda kuna baba kuti wana wako wakukonzeresa pfungwa uye mutore wana musafana kunge muri kumirira hanzvadzi yatodzingwa paumboji chiendawo zvarimurumawo chiyungu uzoona ndeini hazvirevi kuti imi kana makanapana nemurume hazvirevi kuti hamuchatauri mese Ini chakamira nyaya yangu yakaenda kwamagomba so kusvika ndazodzoka saka ndakadzoka mumusha muna baba uri saka baba iwo ndivaifanira kufonera mai yako uya utore buri rako radini rakura aramba wauza kuonga pamutasa panapa woti nizvibulani kundikwadza isusu tiri kuti alright its okay hapasaikushaa hapana mususungasvika baba wacho kuti uye kwamaita kuti matokanganisa kudai
mamusikawe newana wemunhu kudai iye asina Wera mauya naye. navo matotadza kuibika basi ngokuenda kugara newana wemunhu munhu wacho asina Wabati wakati mkazi alishadi. Changamiri ndakauya nemwana uyu nokuti anga ane makore anga ari pasi musikana mukuru anga arohwa zvese zvokutaura zviri correct asi tatichamakanganisana mwana wamakaenda naye ari grade 2 asi ana baba wake saka hamui nemwana wemunhu kudari baba wake asipo Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Pamusoro imam, pamusoro vese vatungamiri vatongi venyaya zvakaitika ndezvokuti ini ndake ndokubasa kumapurisa zvakaitika ini ndakati ndaona nyaya yadaro tasingazivi zvikuroresa mukadzi ndobva ndaenda kuna sepu kati ndaitika dambudziko rakadai ndabva kwasepu kati nyaya yakadai endesa kupolisi ndasvika kupolisi ndokupa akatora nyaya muri kuona ndopa vakatora chivhidhiyo chero inini ndinayo vhidhiyo yacho zvadaro inini ndakaona kuti ndimhanye kuuya kwamuri Changamire zvange zvisingaite ndokwandakatanga ndikamhanyira kuti ndiponese chi mukadzi. By the time ini ndichiponesa mukadzi achienda kuchipatara kwaMutare mwana akakonzeresa zvese izvi mbuya patakataura akati asi kuda kumuona padhuze nechi naye ende panharaunda mwana anga agara ashata chiro kuchikoro kwachona kwakonzi aite muziva kuti kana madaro nezisatanise chikoro so takaona kuti mwana kuti aite pfungwa dzakaite sezvakagadzikana ndingati mwana ngaadzokere kubhulawayo isusu tabuda taenda kubhulawayo nyaya yatakagara zvokuti ndikutoshamisika isusu tisi taifanira kuuya kunomhanga because mwana ndiye akataura nyaya iyo ende ndakamutaurira mbuya ndikati zvaita kuti ndikusheze kuti muuye panapa inyaya yekuti ndaona kuti nyaya iyi ichabuda chete ikabuda nyaya iyi mangwana munozoti tikukupomerai uroyi wamuri kutaura izvozvo isu hatina kutaura zvatakataura takabvunza mwana pekutanga patakamubvunza akataura kuti infect zvakaitika wange kuti zuva range rakuda kuenda mwana akauya akaenda kuna mai wake aona kuti mai ane wichiresa achiita sei achirwara akasvika akafugama kuna mai wanzi mai sore ndini ndakakuisirai mushonga wemakonzo wanzi kuisirai mushonga wemakonzo chii change chaitika wakaita pfungwa izvozvo sei akataura kuti munhu wacho ari padhuze akataura kuti ndikataura ndinoita sei ndinofa kukanzi wobva kwashiyedzwa sekuru vangu sekuru ashiyedzwa kwanzi sekuru yaimundizvizvire zvinoitika ipapo inini ipapo pane zvaiitika ndange ndichinzwa kuneta kudii ndake ndakarara ndiri pamamengo ndrindoka sekuru ashiyedzwa sekuru obva ataurira nyaya kwanzi aiwa iwe enda wega kuna baba wako ende kunotaura baba wako chi nyaya iyi obva asvika ini ndandakavata obva asvika mubvandidzi kwanzi tete sorry ndini ndakaisira mai mushonga ndakabatikana zvisingaiti ndikati kuisira mai wako mushonga nemachengetero amuri kuitwa munomu chii obva ati paakadaro kutaura chokwadi zvandakaita ndandakarara kwange mune kachakaranda kange kadoko ndakakakwezvura kati chakaranda chimutevera mumashure iye achienda kunhwanda kuseri kwani kwasekuru kumba chine chimeni chishipa haivi noizi pandakasvika ndakamuti shamwani ndomuona kuti tu yechitu yacho ndakatorumwa mungatarisa ruoko rukuru vakazimba izvo ndopandarumwa ndo zvakaita kuti zvokuti ndikutotenda mwari ndaikuvadza mwari zvadaro vobva kwati tobva tazama kutaura nemwana kuzama kumunyengera kwanzi inini kuti nditaure kwakanzi ndikataura ndinoita sei ndinofa so zvatakaita manje ndakazoti makuseni achona tobva taona mukunda wake chivhiti akanzi mwana haadaro musamurove torai mwana muswedese padhuze muitire sei hakuna nyaya anotaura mai acho obva mutora obva mupa foni kwanzi uya utambisi foni nhasi ndida kukupa foni yangu obva wapiwa maswitsi chichi mwana ndokutanga kutaura zvinhu zvacho zvese ndinazvo even mwana akukusini
Zvadaro ndopa takati ndakataura nasekuru sekuru nyaya yakadai todii sekuru kwanzi sisi mbuya varipo ngatigare tavashesa tobva tashesa tamushesa mbuya tobva tamuudza mwana akataura kuna mbuya asi mbuya akaramba manzi hapana yeye mwari wangu ndioneiwo mwani uri kundinyepera chichi mwana wobva ataramba akatomtarisa kuti ehe gogo ndimi akatiti ndiite ndidaro mwana zvaari kutaura semataura aita ari kuti vari kuti isusu zvakaitika from nditange pekutanga kwenyaya sori changamiro I don't think this case is for this court. Why do that? Do that because there is food poisoning involved. And there's also involved in Mapurisa. I think Mapurisa, they are still investigating this matter. And they will come out with this is out of investigation. Because Kalapati don't want to know akaisira chikafu akaisira mushonga atika isusu manje dare rineri manje hatisisina ma-arresting powers manje yekuti pakuda kutosungwa munhu kuti wakaisira poison and the intention iri yekuuraya saka isusu hatitongi izvozvo isusu taizotonga dai kuti mukadzi wako akafa akumuka sengozi mai haitobva patiri tricky ndosakuti mwana mudiki haamiri kana mukoti anditi because usually haasi reliable mwana wenyu imi ndimunoziva mental status yake unhu hwake ndimunogara naye ona mwana ari kuti ndiende kuchiri takaisa poison kuisira mai vake oisa zita remunhu wekunext door kuti ndiye handituma mwana is a very clear character social anoda kuenda kunoona social warfare probation officers anoda kutomboinvestigate kwa mwana wenyu ndi mentally musaike here kana kuti chiboza utumwa kunouraya baba wako kana kunouraya mai unoenda unoti mama ndapuwa mushonga uyu namai ndingi ndazi ndikuisirei hautope mai wako mushonga ndakaudzwa pakavidhio kacho achiti ndakatopiwa mushonga uyu ndaifanira kusaka ndakaziisa wese ubva wakanyanidza muchiaisa asi handina kuzotoisa mushonga uchi wese ndakazongotora kabhicha ndiko ndakaisa ndovandasara that's a criminal but iri mental because mwana akatoza mushonga wandatumwa unoisaka mwana is that no child, a normal child. Mushonga wangamburi zvakaitika ndezvi changamiro mukadzi akasvika manhiro kune patinogara pachiri panyuwa so kune kwakawanda mabhonzo mukadzi akabudisa mushonga wobva auisa pamusoro anzi ndawese uri pamusoro pefriji wobva atenderera iye achifamba achiseta patinoziva kuti mabhonzo ndopaanoona kusvika pasvika kunogara chibhuya kumusoro mwana ndo paakasara achitora chikano wekutora mushonga iyoyo achiisa mai ava wakazoziva sei kuti pamusoro pewadhiro pane mushonga yemabhonzo then inini chimwe chiripo futi ndechekuti ininika why ndinoita very detailed for this case ndiana mukuduka you were here versus Victor nenyaya yekutengesa versus Gibson iwewe na Victor versus Gibson iri nyaya yekuti Victor akatengesa land yaGibson ende uyu ndimai wa Victor mwana ndewangu asi hatisi kumbara tese nemukadzi wake mukadzi aripo isa mwana saka shamarika nenyaya yako social boy mwana wako asi mwana wemukadzi wako unonzwa the way that woman handles your child is something else so what ina mai apa kana mai apa already element rava ndekuti mwana wako andakura step man that's the story kana yadaro manje andina mukadzi wako iwewe futi hatokusiyi uri clean andokutaura mukadzi iwewe mwana azoite izvi iwewe papa watopfumwa dzambodziwana kupi nanhasi vekwa marango chifu marango kunzi riripanyaya
Kozi chinhu chiri kundiponesa chete inyaya yekuti pakaitika chiitiko ichocho ndange ndisiri paground. Zokuti dei ndange ndiripo inini ndiri pamba. Ndiye kuri kunzi iwe ndiwe wakataurira mwana wako kudai. But then this is what I'm saying. Ndiri kuti kuna mai anditi. I'm not saying mai wakazviita kana kuti havana kuzviita. So based on that, we can't tell kuti akazviita here kana havana kuzviita. Anditi hatingashandisi words kuti kupumwa. Because kupumwa it means there is no proof. Anditi ukati urikupumwa it means urikutaura kuti handina kuzviita asi pane munhu ari kutaura kuti ndakati ndakazviita. Then it has to be proved now kuti wakazviita here kana kuti havana kuzviita. And now handikwanisi kuti nditi awakapumwa here because mapurisa asati apa report kutaura kuti my investigations ida kutaura kuti mai ava havana chawadi chawakaita. Nyaya ndechechi ndiye mwana ndiye akakirita chii story. Because already pamusha pacho ipapo atogara paine mastori nenyaya yemastates. Ndio nyaya takaita mai manje yemufana anonzi Victor akapfeka tisheti white nejini rakaita grey nemateki white akazokurisa musoro dzake versus Gibson akagara akaine tisheti yakaine malines mastripes so ati neumwe pamusoro wacho akazosunga akaine bvudzi white nesutu black achitaura kuti achitaura kuti land ndeya Gibson. Gibson akasopiwa because awa they came original wakanga vari kuZambia baba wakazoenda kuZambia aenda kuZambia ndobva azotengesa zvinhu zvese kuZambia ndobva auya asina chinhu auya kunokwa asina chinhu akanga asina pekugara ndobva tazokuti chifana kugara pamani vaGibson akamona Yesu baiti. Saka already panzvimbo pacho ipopapa pakatogara vanhu vatone bad blood uyu neuyu ndiye maona imwe iyai yene zuro yabhenji mukuru futuyo aiti chii aiti imba yemukoma ndakapiwa ndimukoma vana vari kuti tauye imba yedu iye akati haisi yenyu ndakapiwa ndimukoma. Is the same chii family same chii area vari kuitika nyaya dziri izvo zvizibane chii mangwana pane imwe futi yepamukuru yese futi chii area involving chii futi land. So ndosaka ndataura kuti nyaya idzi dzana pamukuru ngatimirire chii report yechii yemapurisa yotitaura kuti what actually happened, then we make a decision based on chii my investigation. Because chakuti imimi tokuavadha nemadamages ekuti makapuma mangwana mawakabatwa kuti zvishuwa ndi makaita poison tozoti manje munhu akaita poison aripo asika paruzga vakaisa poison auto ndakatunga autumwe kunoreva munhu inobata iwewe baba kukoti kune chinozi kuna offender na accomplice because kana uri wakatuma you become an accomplice to the case and an accomplice is charged the same charge ne accomplice right sister iko papo panyaya iyoyi ndakanzi handisini ndegaba ini nditori number 6 munyaya iyoyi. Kune wamwe amene kuti waitaurirawo futi mwana iyeyo kuti hanzi enda waise prison. Baba wacho akatosumuka kuenda kubvunza pane imwe imba kubvunza umwe mwana wepo akataurwa zita kuti ndiye akandituma. Pari kunzi pane wamwe wakatuma ini nditori number 6. Saka inini ndini kwakarerekera boti. ndakasotakutika kuti nyaya yacho ite clear kuti nemi andika takususu the 6 people wese mapurisa apedza chii basa rayo when they call you tokupa judgment. Mapurisa pacho wakaenda wega ine havana kundidaidza. mapurisa anozokudaidza kana waku ini angamuza rutoitaura ndutoitora point ndakara pafacebook ini chakati ndizveuti pafacebook ibva yanditenderedza pfungwa dzangu ndeyekuti mapurisa awo they were not supposed to interrogate a minor. Anditi pa TV wapedza muhamaisa ini yacho pa Facebook
mutemo haubvumiri izvozvo. Timu rechild protection riri kutouya kufambira nyaya iyo kuti imi mapurisa makaisa nyaya yemwana uyu pafacebook sei. I phoned them inini ndichoti kunyaya ndiri kuona iyi pafacebook yemwana uyu muchigarisa mwana imi mapurisa muchitoita kuti mwana emaina mwana unoziva mutemo. Kuona mwana chaiyo nyange panotoende maina pese panototaurwa sikando anotovharwa chii kana kutomirirwa akamona. Saka ndinoratidza amweni vamwe ndiona ndindamurirwa saka iwe this one ngatimboitisheovhembita tokudaidzai tane information yatoka ndokutaurirai but your consent ndaidii taanayo your consent. Mwana ane makore mangani? 9 years. Ane 9 years. Ndakugara naye. Where is the mother? Mother, iyo inenge yaist. Ndakataura paapa ndakataura paapa. Kaiwa no, it's okay. Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora tete